Kino Chivayo atanga kudherera president Emerson Mnangagwa netimu ravo. Kana vachinge vachindiona izvi, so guys, they must do something about it, because nyaya yacho yatokonzeresa kuti maZimbabweans vapopote. Kana matolike this video nyaya iri kusvika, I'm sure kuti mukomana anoona kugariswa pakanaka kana kuti kugariswa paside, right? Nezuro vakadzoka vachibva kuKenya uko kwavanga vaenda kukomesa meeting iyo yavainominate kuti vazova chairman wacho pamberi apa pagore riri kuteerera. So after vadzoka, Wikino Chivayo, he was also in Nigeria, he was not in Zimbabwe panguva yavanga vari uko. Mareasons anozivikanwa ndeyekuti seda ivo vari kungoti pese vari kubuda munyika ari kubva abudawo Wikino Chivayo anzi ari kungotiza cause handi makanzwa panyaya dzedossier paya panga panzi pagadzirwa madockets ekunzi vakomana vanogona kungotorwa at any given time. Saka ndosaka varunzi vari kuita se vari kungonzvenga. So inini pakusangana nenyaya idzi manje ndo patiri kuzoona Wikino ari kuuya akapfeka t-shirt rwechinherelanhelela, izvo zvinova zvinhu zvisina kufadza maZimbabweans. Kuti kupfeka rudzi kuneka kudherera, kupfeka kuneka kushora dare, kupfeka kuti pese even security chacho mukana security president haikwanisi kupfeka kunge vamwe vanhu kunge mathugs, like vanotopfeka zviri decent, but this guy anochoose kuita zvaanoda. Ndosaka muona kuti papa aitombozvibiga kumashure kwachitaro zvonini ndogona kuti ngoita VP kana makatarisa pavainetsana advocate Fadzema here pakatobuda proof achinzi uyu aida kuita VP uyu, ende akatotaura kuti mari yake ichamuitisa kuti aite VP. Ndosaka muchiona hawirirane futi nana Mohadi nana VP Chiwenga vanoramba vachingoudzana kuti chigananda this chigananda that. Nyaya dzemadossier painzi pakatogadzirwa madokets kudhara atova ready yekuti anytime munhu anoiswa pakanaka, anytime munhu anogona kungovharirwa. So ndo pandiri kusangana nenyaya iyi. Pane uyu arwadziwa zvakanyanya achiti this gentleman would do well just by dressing respectfully. He didn't have to wear a suit, but one must have decorum. Wearing a t-shirt in certain spaces is a statement. Ini hangu handidye mari yemunhu, but I have freedom to say as I please. 2 cents idzodzo bo. Ukaona vanhu vakungota wakungotsurwa chero nemunhu wese ari kungofamba murodhi kuti iwo unhu wako zvanyanya zvakadhakwa zvaita izvi. Unongori munhu akaita sei? Nenyaya yekuti unongone tumari, nenyaya yekuti munhu wese ari papapo unongo kamutengera kuti iwo chienda unoona Victor, iwo chienda unoona Madzibaba Chipanga, iwo chienda unoona ningi. Itaipipiko iyoyo yekuti munhu anongobuda achingoningena. You know sometimes kuti iwo vamwe vese mimi kana tingo pakatorwa, you know patotorwa nyacho timbotora kana munhu ari padeni pake toti chindo enonotambirwa kana president. On top of that wakapfeka t-shirt futi just like that. Tono unokwanisa wewe ende rokati wamhoresana naye. Pane something ipa baba. Zvichava kutoti tidzoke titangotora mastatement aya kwa mdharani. Yeza tichida kunzwisisa kuti itaipipi zvizvo zvinenge zvichiita munhu zvekuti vanhu vanongosiya munhu achitanga nopenga akadaro so. But amen zvichanetsa. Ndichibva ipapo ndikusangana nenyaya Temba Muliswa adonata chingwa kuZRP rifara zvisingaiti. I always tell you guys, inotenda kunzi uri kuhanza kakomana avanzara ndo imwe nekukonzeresa kuti zviitike zvese panenge pachinzi guys let's do this and this kuti gadzirise zvinhu tudai so ivo havaterere vanenge vachitozwa torarama nemari yechokomomwe, torarama nechakati. But nhasi vakucelebrate chingwa gwangwata. Tarisai chingwa kudai chachiri chingwa chekuti taitaura kuti unoona chingwa chekuti mabranding chakabrandwa zviri bo. Taimbotauro chingwa chekuti uyu munhu ane praza asi munhu wekutrust akavakomana vane mapraza vakaita sana Muliswa. Chingwa chekuti ajara ngopa nguruwe dzake everyday obva atora akunzi akupa ZRP yakutocelebrate kuti tapuwa chingwa naye. Chii chakadaro ichocho kuti anzi ari kuita ane something chaari kuita in the society. Ende mimi matobuda muchita muri kuwirirana nazvo zvinhu zvakadai so izvi motosekerera tichishorwa kudzikisirwa nepolicemen vanodoneterwa magwangwata iwayo wotoenda kumba kwako kuti ndabva nechingwa kubasa mhuri yako yotonzi yadya chinhu chakadaro ichocho. Chinhu chekuti zvinofanira kunge zvakutopuwa nguruwe zvinenge zvaora zvakunhuhwa magwangwata zvinenge zvakatadza kubikwa. Endai kumabakeries munozochiona munobvunza kuti tikudawo kamagirikini mabreakages. Ukaenda kune mabakeries akaita samalobels nemamwe vanomati mambara, tikudawo mambara bread. Ndo chaanotora munhu wenzi ari kuya unodonata munhu. Pachiri nebasa. I'm telling you, basa riripo racho rakawandisa zvekuti vanhu makangoramba muchingosekerera zvese amen kuti tichabudira kupi kana tichapedzera taita sei. Ndichibva ipapo pane imwe nyaya iri panapa iyi yakakosha zvisingaite inofanira kugara yanzwikwa newe.
pakanzi CIO holds secret meeting to investigate VP Chiwenga Mpofu Nyoni. Ndo situation, ndo statement riri kubuda panapa. Life Matuke is said to convene a high-level meeting to investigate senior ZANU-PF members allegedly working against the party's controversial Resolution 1, which seeks to extend President Mnangagwa's rule until 2030, according to an intelligence memo exclusively. And then the intelligence memo is here. Intelligent note identifies 3 Politburo members allegedly aligned with Vice President Constantino Chiwenga in direct opposition to the agreed upon directive. Comrade Richard M. Ndlovu, Secretary for Labor and Empowerment Creation. Comrade Stembiso Nyoni, Secretary for Economic Development and Empowerment. Comrade Mpofu, Secretary for ICT. The members' continued association with the VP Chiwenga's camp is described as a deliberate and coordinated effort to undermine the resolution by pushing counter narratives, mobilizing support, and obstructing implementation mechanisms. The document warns of further risk to organizational integrity if no disciplinary action is taken. Minister Matuke is instructed to meet with the first secretary Mnangagwa to deliberate on the issue and enforce compliance. Ndo shoko ririmo mu street iko zvinezvi zvinhu zviri kutaurika. Vakomanaka unozati panogona kutodzi uyu mwanzi green of ICT akaiswa mai manje munhu yeye haana kana nguwa anogona kuitika zvakwa Prince Dubeko musibanda zvegore riya zvekuti munhu akangoti ari muparliament achitopedza kutora oath obva ati ndatora oath vanhu votoombera maoko asi tunogara pasi pakangopera 10 minutes ndobva patoverengwa mazita munhu atorikolewa. Imagine kungopinda muparliament 10 minutes, the next thing polisi yakutopinda kutobuditsa munhu wese endai panze marikolewa matodzingo parliament. Ndobva zvatogara zvakadaro, bva patoroerwa chipikiri zvikatoni zvavharwa dho ratoroerwa pasi ratoita kuweredherwa kunamwa kuti hapachapindiki. Situation yakadaro ndo imwe yekuti inogona kungosangana ne these guys wese anenge achitariswa ari kunosangana ari associated necamp kwa VP. And imwe nyaya iri kunyanyonetsa yendiri kunzwa mumastreet aritotaura kuti zvinhu zviri kunoperera kwaMutare. Iko kwaMutare kwacho kwagara kwatolimit kwamanumbers kudhara vaimbonzikanwa kuti 7,000 people ndo vanowanza kuatenda. Iko zvine zvakaregistrwa kusvika pa 4,000. The funny thing, vanhu vacho vamwe vari kubva kune dzimwe nyika, kuna madiasporans ndo vari kuuya ipapo vachaatenda. Vamwe vacho vari kunzi vakatohairwa mabhazi naTagwire naChivayo already. Saka pachanetsa, pachapisa, hameno kuti zvinoperera kupi, but ndo mafambiro ari kuita nyaya dzacho. Saka ndangoti ndinguva izve so ndingogara ndakokuzivisai mugare maziva zvinhu zvese zviri kuitika zviri kutora nzvimbo. Bye bye. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.